Oh yeah, okay. Msiyamwa shintu chandanyanya kuyinga mularire ndakawanika ndakunzwa sorry ndakukudimbura apa ndikuda musoro ndimboisa title kuti nyaya takatasana ndi muzopinda munyaya yenyu ndikura muzopinda munyaya ya title kungoti chakati kuti akadibira mombe dzangu pane musikana kana kuti mukadzi mukuru akauya kuda kuzoclaima nhaka yambuya vangu vacharwe ndiyo vatakagara nemo anonzi Elizabeth Ranyatwa saka takuti isizo Elizabeth Ranyatwa ari kuda kutora nhaka tautaura chivanhu nhaka yambuya venyu vacharwe izvozvo musoro chakaviri August akasangana nemashoko anoti achibva kwaMaster of the High Court ekuti pane munhu wechikadzi ane claim yaainayo I think zvimwe zvacho achanyatsosasikisa ega zvaaishuwira kuwana kwaMaster of the High Court. Isuwo semhuri ini ndiri muzukuru pana baba vacharwe vari munhu mimwe mubvunzo vachadaira ivo izvi ndangoitini ndakaisa nyaya iyi kudare chikonzero kuti ndaendiri padhuze ana asekuru vanga vari kuMhondoro saka chatiri kuda ndechekuti atiudze kuti aienda kudare repamusoro kudaro asina kutaura neveukama hwaCharwe. Kacharwe kava vane mhuri yavo pamwe zvingangoita fane Kacharwe ari kutaurwa anongori Charwe wemusango haazi wemusango. Ichemberi yakatenge ine musha wayo ine mhuri yayo yekurarama panyika ine mumwe wacho ndini tigadzise pasita titakubvisa zita rekuti mucheche kuti chitupa chavo chirudzi Ranyatwa
saka kuti muchengete kuti Elizabeth Parenyato. Inini pandavunza ini mwanzo wala zvandavunza ndiri kuti inini chanyanya kurwadza kuti muye kuda kwamambo ndo patiri kuda toda musoro wenyaya kuti manyatso kuti inini vakatoclaima chii ndo chamunofanira kutaurira mambo panaka kuti vanhu vakaclaima nhaka yacharwa chekuti nechekuti nechekuti vachienda kumaster of high court toziva zvakanoclaima ndokuti vaizwa aiwa ndinotenda ngabo pandiri kuita panega ndingadzokeri kumashure because ndiri kunotangira pazita remunhu ari kuno avakaenda kunomiririra ipapo pazita iroro ndo pandiri kutanga kutoti kwatiri imhosva kuenda kunomiririra zvinhu zvaacharwe dzimwe dzenguva iyesu vacho tingangoti imhosva pamwe muchimwe chizukuru chedu pamwe achatisanangurira kuti timwezwisise kuti ndiani. I think tikatangira ipapo pamwe tichafamba nenyaya yedu zvakasununguka. Amen. Mama saya pamwe na kumutsana kuti zvatsauna kuti zviziri tifana zvakanaka nenyaya yacha amusore mambo amusore makorokota ari pano vese amusore ndinonzi Elizabeth Mucheche saka ndikumbira kuti zita rekuti Mucheche rizoramba riripo uyezve ndine vana vatatu kwaParenyato saka izita riri paID yangu saka masenemiyo ndoashandisa ese pamwe chete. Pamusoro zvatinotarisira munyika muno zvekuti munhu kana arejistwa kwaregister general upiwa chitupa ndo mazita ari official. Imimi pamauya pamberi pamwe nguva yese tandichiti Elizabeth Mucheche asi pamauya pamberi pamwe chiti ndipe chitupa mandipa chitupa chakanzi Elizabeth Parenyato. Saka inini mutemo unonditi bata kuti shandisa mazwi aya ndo mazita emunhu akarejistwa kuti ndichiramba ndichitaura zvaMucheche ndinge ndakuenda astray. Tinotegadzisana ipapo. Tinotenda nekutungamirirwa negwara rekufamba naro. Ndakaenda kuHigh Court. Makumbirwa kuti mutaurise kuti dare rese riri kurekodwa. Ndakaenda kumaster of the High Court ini Elizabeth ndikanoregister estate ya mbuya Nehanda Charwe. Zuva ranhasi kuuya kwandaita mambo ndandakapiwa zuva ra16 andafonerwa kuti rakanzwa ndandakatarisira kuti kana rakanzwa ndichazopiwa futi mapepa ekuti idheti rakati kuuya. Ndauya ndisina zvandakagadzira nangoya ndiri munhu ndisina kana bepa kana chii asi nekuti ndandakazombofonerwa ndikanzi dheti ndichazopiwa asi pamwe tichaita 8 ndandazodzwa zita 8 ndazodii vanatirega ndichiita se ndichiuya motikari yangu yakandifira this week saka mandahaika kubva parari pandauya nekuti baba wangu aMucheche vakataura kuti ukashedzwa nedare ukashedzwa kumapurisa ende unonzi kuti kune nhau ipi kuitira kuti ugonozvimirira kuti nyaya igadzirisike zvive zvakaita se zvinge zvichioneka kuti ichi chiri kuitika. Ndanzwa zvichitaurwa kunzi idare vakawanda vari kutongwa zuva ranhasi. Muonero angu mambo handisi kukushorai, nhare renyu ndo randikoka. Ndanga ndichikumbira kana zvichikwanisika kuti mambo ndikwanise kutanga ndakuonai parutivi nekuti kuti nditaure vamwe wabva kwavabva vamwe wabva kwavabva. Munhu anonzi Nehanda mbuya Nehanda akapondwa. Inini ndaregister estate yambuya Nehanda kwamaster ndasungwa.
Saka ndanga ndichikumbira kuti kana zvichikwanisika nekusungwa kwangu, kana zvichikwanisika mambo, nditange ndagara nemi parutivi, nekuti munhu anonzi mbuya nehanda mwana wenyu. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti sababa vanehanda ndinokumbira kuti ndiende nemi parutivi, nekuti vanhu vari mudare muno havazingori vafambira zvekuti mbuya nehanda, vamwe vafambira zvemamaini, vamwe vafambira zvakawanda. Zvinhu zvandiri kuda kuti ndizotaura kuna mambo zvinogona kuzoenda kumaini nemachaina, kana kune vaive vanga vachitaura kuti zvekutyoro kana kudii. Ndiri kuona sekunge mafeelings angu anga ndinawo neandinawo, dai zvichikwanisika mambo nditaure nemi parutivi nevamwe venyu kuitira kuti matizwa zvitaura munomu right, tisingapedze nguva. Case postponed na andirika toiti adjourned tobvumira andirika ticlear dzimwe mhosva dzisidai vanhu vaendi, tosara tiri vanhu vane nyaya chaicha kuti zvaakumbira zviitwe andirika mungu zvakanaka. Sorry mambo. Panga ndichiuya mambo kuchinzi ndokwa Major Brown, kunoya kuchinzi kwanyaya mbuya nehanda Charwe. Ndanga ndichidzidziswa kuti pamwe ndowana Major Brown vakauraya mbuya nehanda vacho. Alright, tazvinzwa izvo muzvari, tazvinzwa tozochitaura tatoga. Zvakanaka. Zoro tanga tamboti fambe tikazomiswa nditi, tanga tapana mai ava nditi, imwe mai baba vari kuvhunza kuti makazvifambisa sei kuenda kwamaster of high court kunoregister estate yemhuri yedu ishuwa ruzive vemunhu tisingazivi. Ndozvavari kutaura ava. Mune chokutaura here panyaya iyoyo kuti makazvifambisa sei? Pane anchida kugadzirisa nepekuti vakaenda kunonyoresa zverufu rwambuya vaCharwe veukama pasina akuziva. Tese veukama takakahadzika nazvo kuti munhu uyu anombori ani, hatitomuzivi munhu iyeye, kuti munhu uyu mudzinza medu mumhuri dzedu anombori ani. Pakafoneranwa pachiedzwa kubvunzwa, takashaya kuti munhu uyu abva pano. Saka ndiyo nyaya yedu. Maizwa nyaya yedu imimi makandoclaima kuti rufu rwaCharwe handiti mungatikwanisa kutitsanangura kuti parufu apa maida kuziva nezvei ibaba? Sorry mambo. Kutadza kuri muvanhu mambo. Handisi kushora dare riri panapa, uyezve handisi kushora handisikana Charwe. Handisi kushora dare riri pano, handisi kushora mbuya nehanda Charwe nyakasikana, uyezve handisi kushora mhuri kwaberekerwa mbuya nehanda. Kuburikidza neizvozvo ndinokumbira ruregerero, nekuti pandakaita izvozvo ndine zvandaifunga mukati memwoyo wangu. Handina chandaida kuba, handina chandaida kutora, asi pane zvandakanzwa mukati memupfungwa dzangu. Ndozvaita kuti nditi ndokumbira kuti mambo ndizotaura nemi parutivi, nekuti zviri pamwoyo pangu nezviri papfungwa dzangu ndikazviita ndane mhosva. Kuburikidza nezvo zvinenge zvakuda kuti ivo mambo, sezvo varivo ndivo baba,
vacharwi ndikwanise kutaura navo parutivi zvaka zviri mumwoyo mangu, nekuti kamera iri kutondirekodi. Zviri mumwoyo mangu zvindoita zviri mumwoyo mangu pamberi pekamera zvinogona kundikunda kuti ndigone kuzvitaura. Ndatadza kuzvitaura ndiye ndichikundikana nekuti ndinoda kutaura zviri mumwoyo mangu kuburikidza nemunhu akapondwa, saka ndikapondwa vakapondwa vakavachika penyu pamusoro yangu mangu wamubvunzo wandabvunza mubvunzo wangu uri kuti iwe ava vanoda kuziva kuti kupondwa kwatete vedu kana kwambuya vedu imimi mapinda pati apa. Ndozvandapindura kuti zvanga zviri mumwoyo mangu nezviri mumwoyo mangu ndozvinoda kuburiswa ane mati vanhu vese ngavabude panoda kuenda kuzwa nyaya mati vanhu vese ngavabudeka tavabudisa tavarai ndokumbira tikwidzirei zvinenge zvandopika kubva kuna mai ndikada kukumbira kuti vamwe vese tikuti vataure namambo zviri apa pavanoma ndezvavari kukumbira vese vari munotireke kuzvinzwa zvinzwe namambo chete nemakurukota avo mashoma izvamai orai zvakanaka regai ndichipindure inini regai taendati muri kuona vanhu vese vari kunoma vasara kunoma ndo hama dzacharo chaidzo animona uyu mupurisa uyu muasesa andimona uyu idunzvi asesa uyu mwana wokwachweshe asesa andimona uyu ndisekretari muzukuru uyu mwana wamambura uyu mwana wamambura uyu ndiwatawa varidzi vechi uyu ndichiwesho mwana wamambura uyu ndiwatawa kwaberekwa charwe uyu ndiwatawa kwabereka charwe uyu ndiwatawa kwabereka charwe vese amunarumarubababa ndokwabvanyi charwe zvino kuti nditi iwewe unditaure ndiri ndoga pachezvangu ivo varidzi vemhuri vabereka charwe vachisara kunze mambo angazogona kunyatsova dedemurira chaichaizvo hazvibatsiri. Saka maona tati isusu aiwa iye makabereka charwe uyai munzwe nyaya yenyu ndosaka uya akakwira dare kuti ndoda kutonzwoka pamberi pamambo kuti kuyazva nekupi ushu nemazvora saka yatikuda yatikure panapa haisi yekutaura zviri pamoyo pako asi nyaya yekuti kweiwe ndiwai wazorejista izvizvi ndo nyaya iri panapa haisi criminal haisi asi kuda kubvunza kuti wabve nepi ndozvandira ndosaka vanhu vauya pano hapana mutorwa ari munomu. Saka dare inini ndoda kutaura kuti handigone kuti ndiende parutivi newe uri wega varidzi venyaya vakwira nyaya vari pachi vari kuno kuti uya anoda kunzwa kuti muri kutakazezekei ndokutendai mambo kamera yandityisa. Kamera yakutyisa ndo yautiti isai ndiri kudaro mazira ndoita ndeyekuti mbuya nehanda nyakasikana charwa akapondwa. Saka pane zvandoda kuti nditaure ndotenda kuti vese vari pano ndevekukama kazwai mose kamera inonditityise pakuti handizoziva kuti chazotorwa chazoenda neyoutube here kani nefacebook here kati nechii, asi ndine zvinhu zvandoda kuti nditaure ndozvandifunza. Usati maita mberi chaita kuti muuye panapa ndiyo kamera iyo saka mungachaitiza nhasi hazvichabetseri atogara muri pakamera saka tinokumbira kuti munyatso kutetsanura nyaya iyi. Mambo ndinokutendai ndikuda kuzoplaya something chiri pafone haisi kurekoda anything asi ndichada kuzokuratidzai zuva randakanoregista estate kuti ndakataura kuti kudii handina kuzviendesa anyway ndakangozvirekodha kuna zvichengeta
tisatandira mberi manzwa makonsenzi ake Elizabeth ane manzwa ari makonsenzi ekuti kunoperera izvi zvinhu zvacha hakuti handisi kuziva now asika mashuromu tine dzimwe nyaya dzakambopinda mu handiti saka mirai usati waimhange usamhanya inini ndiri kuti ndikambotera kuti munozviona sei zvaari kuda kutaura ndo zvaari kuti ndinocheka kuzvitaura pachii anoviga zvimwe manje asina kusunga ndozvichabuda pachii otherwise kuti haana freedom ndo zvaari kutaura kuti ndinyatso haasi kuramba kupakurira imi asi haana chi haana freedom maya vanenge vanoda kutitenderedza nerumwe rutivi hazvibvumiro mudare izvozvo regedzai munhu aexpress zvaari imimi hapana munhu ambozunguza musoro pama muchitaura pavanoda kutitenderedza ndepekudai zvinhu zvavo vakaita voga vasina munhu wakadana ndobva iyi mhuri iyi yazvibata saka nhasi uno freedom of expression yamungashaye imimi zvimwe zvakabozikanwa zvakazikanwa sei ava vakazviziva musina kuvakoka musina kuenda kwavari nokuti ndovaridzi vemhuri nhasi unovauya vati tinoda kuti utiudze kuti ndiwe ani havasi kuda kuziva kuti zvamakaita ko makazviitirei uri muzukuru wedu here dzimwe namba uri chizukuru chechizukuru chavo chizukuru bvi chizukuru rwi handiti chakazonozviona papaya kuti kwangu ndokuku wobva wamhanya kuti vana sekuru vakuone chete waonekwa ka chitsanangura ndozvavari kuda vese vakagara pa kuti aiwa chizukuru chedu kana kuti mbuya vedu kana kuti ani titaurire kuti zvokuti wakarejesta havatori nenazvo vanoda zovati who are you saka the moment yaunaudzwa kuti ndiwanika ivo vachapika story wochichengeta mwoyo mavo kuziva kuti that's why akaita izvi ndizvo tiri kubatana saka kamera itorina basa chavanoda kungoziva chekuti iwewe Elizabeth tsanangura uyu ati ndiri muzukuru saka akamirira masekuru ake iwewe uri ani tonyaya iri panaka chete vasati vapinzira pamusoro makoti ndachida kupinda imwe point yecoverage yesession yedu mutemo urambidzi maregistered media house kuti atore vaanenge afungidzira kuti anowana nyaya saka isu hatikwanisi kuti vavhara kuti musatore kuti vakapika sei kuti kune nyaya yeda kuti kwakuno ibasa ravo the investigate saka isi tokuti tavakuvharira padzaba usapinde muno mutemo hautibvumire ende hapana chinhu chinoita kuti timuvharire badzi posi tirangotaura nyaya yambuya muno kuti iwe ukama hwako uri papi nambuya so handione chatinovharira media kuti vasanzwa izvi zvachataurwa muno zvichabatsira ruzhinji rwezimbabwe yese ndobasa reinformation kuti vanhu vazive kuti okay kuno muzukuru wambuya nehandi akazoenda akaenda kwaikoti akadai so case of interest paassessment yangu ine saka kana case ine interest vemedia vanofanira kutoita kuti vanhu vazivozve okay zvakanaka your media
Alright. Zvisinei nemeti. Zvisinei neuku. Nandokupa kubvunza kuti pamusoro pemambo. Pamwe ndinoona kunge ndiri kurasika zvamwe. Anoda kuziva pekuti pamwe toona kunge tisiri kuita zvisiri izvo, pamwe angona kunge riri svikirwa anokwanisa kutaura. Kana riri svikirwa wotaura kuti ini hangu mhepo yangu haibvuma kuda pakamira. Masvikiro mazhinji ndo atinoziva anochiti masvikiro enyika ndo anotaura kuti isusu pachivhitivhiti hatibude. Nekuti pane zvakati zvinokwanisa kuzoitika kumberi. So vanokwanisa kutitsanangudzira pamwe isvikiro ratiri kurambidza ratinoda kumanikidza kuti simusiri. Toda kupindura ipapo. Akwesemi. Zviri kumashure zvokupepa mhangu ndikangorekodwa chete zvinoita viral, ndikangorekodwa chete zvinoita viral, but zvandinoda kutaura zviri very personal to me and zviri very personal and it's a secret. Saka secret yachona iyoyo ndikuona kunge ikaenda pamedia it has going to go viral again, because ndikangotara mukanyaso kanenge katoza tanda kutofunirwa Elizabeth yakuona. Saka nekuti izvi zvanzvepo zviri mumwoyo mangu, it's very personal and it's very sensitive, and zvine chekuita nambuya nehanda, it is very sensitive to me. I prefer kuti dai ndangotaura pasina kamera kuitira kuti zvisazoenda kunozoenda zvimwe, nekuti zvazara mhuri yangu. Zvinhu zvandinoda kutaura zvachoda mhuri yangu, ndine vana, ndine mhuri, ndakaberekwa. Zvinhu zvazvinezvo zvichaenda pasocial media zvinoenda affect life yangu. Saka ndandikumbira, ndine zvokunoda zvandoda kuti taure, ndatouya ndisina mapepa ese, ndine zvandoda kutaura zvimwe ndinogona kukamura Tete. Mom, tell us, sorry, Mom. Ishoko richiuya rakauya kwandiri rekuti ndaregister estate yaMbuya Charwe paikotorwa naMbuya Nana. Saka chikumbiro changu ndechekuti undikokerewo mhuri, ndisangane nayo, nditaurire kuti ndaregister estate yaMbuya Charwe. Saka ndine zvandakabvunza paari, ndikati panoregistrwa estate pane zvinongwa zvinobvunzwa, wazvipindura sei? Iye akadira akati tiri kudzoka here panyaya yemedia. Saka vadaro izvo ndakati nina zvakadii kuti ndiise shoko kuhama dzimba ndakarisa shoko kuhama dzese hama dzesichibva dzapindura dzikati munhu aregister estate isusu hatizivi. Saka tatinatsokumbirisa isusu kuti vemedia nenyika dzese dzinoziva hama dzaMbuya Charwe dzakatekeshera, nekuti vazukuru vaMbuya Charwe vamwe vari kunana England, vari pasi rino rese vakukana mubvunzo pavakangonzwa chete kuti estate yaMbuya vavo yaregistrwa. Saka mhinduro dzacho vanotodzidzwa nemasaisai, nekuti havana kukwanisa kunge vari mudare vakanga vakopa vacho. Vanova ndivo vari kunyanya kusumudza musoro kuti choda kutanga kunyatsonzwisisa kuti iye akatikokawo ndiani, ambori mwana wani, kuti azonoregister estate zvauya sei. Ndosaka ndozvandaida kungoti nditaure panyaya yenhau yemedia kuti zvakonzereswa nemhuri yavaCharwe. Vane vana Magweta, maMajor Street, vazukuru vavo vese vada kuti vaone uchapupu huchaiswa ipapa kuti dzinde nekwakafa ndiani. Ndo mashoko angu ndatenda. Ndinochishuwo chedu chokuti mutemo handiteka munhu wese akafa pane estate inoregistwa, asi ndiani
anoregister estate tuchiri panyaya yemedia. now bepa rakatoenda kugara kuna master of the court handiti zvamujekerere handiti saka tinoda kuti zvinhu izvozvo zvigadziriswe nyika inyatsoziva pane zvinhu zvakawanda zvinoitika isu mhuri yacho tisingazive. Saka turudaiwa iye zvezvi tofashi tanzwa zvakawanda mhuri yacharwe iri kungo zvinhu zviri kungoitwa tisingaziviswe chii chiri kuitika. Tinoda kuti nyika izive kuti vari mbora ananiko vari kurepresenta charwe akadumurwa musoro zviri mumabemodai zviri mumidia zvinoswera zvichitaurwa. Vanhu vehondo pavakaenda kuhondo vaikotsamuta midzimu iwoyo wacharwe mapfupa avo achamuka nyika yese inozviziva. Ko chatichazoda kuviga kuti zvinhu zvacharwe tizvivige chii zvakabuda pachena kudhara. Tinoziva kuti musoro wako uri apo isu kana kuti takaviga mutumbi chete ndo zvatinotauriwa. Saka munhu wese anoda kuziva, munhu weZimbabwe. Nawo tikaita shutout media inofambisa mashoko iwayo pamwe kudenda kwaakaita nyaya iyoyi kuti zvinhu zvizivikanwe. Saka chatichavanza chii? Hapana munhu asingazive charwe, hapana munhu asingazive nyaya. Asi isusu semaperedza ane hana takudaiwa enough is enough. Ngatichibudai pachena. Anenge achida kutaura nezvane hana charwe ana baba vacho tiripo ko munotivanzirei? Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.